Aiwa, muri yeZimbabwe muzora nhasazona kuti vanhu veTCC vadhivhota kunozvimirira muHigh Court. Vadhivhota kuti aiwa isusu we are going to keep on mobilizing, ticharamba tichikamena. Saka muri yeZimbabwe musati tamuenderera mberi nenyaya iyi, ndokukurudzira uchibva wasubscriber wolike wotina on the bell icon, torambochiona maupdates anokupa pano paZim News Live. Saka muri yeZimbabwe tinoona kuti CCC spokesperson anomotivata masupporters eCCC achiuya panapa achiti our candidates and our supporters are urged to remain focused on the campaign and preparing to vote in the upcoming by-elections to retain our elected representatives while our lawyers address the issue. Saka tinoona kuti vanouya vachisa picture remaresponded avo eCCC achazopinda mukoti vachimirira nyaya yavo muHigh Court kuti aiwa isusu we are not going to move back, hapana kumwe kwatiri kuenda, asi tiri kutokurudzira masupporters kuti murambe muchimobilize, rambai muchiita macampaigns, muchiprepare uye muchiva ready, muve geared kuzovhota musi wa3 February. Musapiwa fake news kana kunzi ma-elections they are rigged, musaenda kunovhota. Saka vari kuyachiita aiwa muri yeZimbabwe handei tinovhota, rambai muchiita ma-door to door campaign, musamisiwa nemashoko amodzwa pasocial media kana zvimwe zvamungaudza. Saka muri yeZimbabwe datombotudza mafungiro enyu kuti munoti kudii pamusoro penyaya iyi, muchisubscribe, kulike nekutina on the bell icon, torambochiona maupdates anokupa pano paZim News Live.